Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Iko zvino kwadoka asi paimba dzimba mbiri pari kuchemerwa vana vatatu vakaonekwa vakashayika mubhutu remotokari. Pakazara vanhu. Vari panapa vamwe vakagara asi munzira mese mune vanhu varimo vakamirira kuti mitumbi yevana ava isvike. Taenda kufuneral parlour yeNyaradzo uko kwaendeswa mitumbi yevana ava. Tikabvako munzira mese tanga tichiona vanhu vachiri vakatomirira izvozvizvi kuti mabhodhisi asvike. Ikoko tawana mukana wekutaura nababa mukuru vevana vaviri vakashayika pano. Avo vatanga tichibvunza results post-mortem vatataura navo. Ngatinzwei baba mukuru vachitaura kuti post-mortem yabuda ichiti kudii. Baba mukuru, nezuro makanga makavimbiswa kunzi results post-mortem munenge manawo mangwanani. Chii chanyanyo delaya zvokuti iye zvinezvi matozopiwa results nguva dzatoenda? Andigone kuti ndinyatsoanza kuti chii exactly, asi pakufunga kwangu takange takavavimbiswa yes. Asi pakuzotanga kwebasa ravo nemaprocesses nekuti vabude neanza inobatika, ndinogutsikana kuti chida pamwe ndochikonzero chasaka kuti zvivatorere time. Iye zvinezvi nyika yese yakamirira kuti vanzwe kuti mapost-mortem results abuda achiti kudii. Iye zvinezvi mungatitsanangurire kuti madoctors vakutsanangurirai kuti chii chakasaka kuti vana varasikirwe neupenyu? As of now, hatina chatati tava nacho chinobatika chekuti chii exactly chakasaka vana varasikirwa neupenyu. Pamatesti avaita vari kuti ivo havasi kuona chinoratidza kuti ichi vana vakakuvadzwa oro vakaitwa anything. One mudiki ndikutaura kuvana vakamira kudivi rekwedu. One mudiki kureva ane nyasha ndo vati ari kuratidza kuti akamboita head trauma. Vakativo zvichida pamwe akambokuvara akambokanganisika. Patise kuziva kwedu hatina history iyoyo, hatina record, hatina patorangarira kuti apa akambokuvara kana kuti akambodonha akakuvara musoro. Nyika yese iye zvinezvi tikaona kunyangwe pataiuya vanhu vachitsvaga vana vese vaite vanhu vese vaingota nyekuti pane atora vana. Pazozikanwa kunzi vana vawanikwa vari mubhuti, vanhu vazhinji vari kungotendeseka kuti vana ava havana kupinda vega. Uye tinoziva kuti kana munhu aita zvekubitirirwa kuti ashaya oxygen zvinooneka, iwo madoctors vari kuti kudii? Madoctors havana anza yavatipa so far pane zvinhu izvozvo. Though questions iwayo kwatiri isu angori hanging. Tinenge tichifanira kungoshanda results avanenge vatipa sezvo vari ma-experts. Asi isusu questions edu anenge angori hanging, but vavimbisa kuti in 7 days vachakwanisa kutipa result inobatika uye exactly kuti chii chakanyatsoitika. Pari zvino muri kucommunicate here nemapurisa pane anything here chavataura nevemhuri? Communication yatinayo as of now ndiyo yeprocess yepost-mortem, zvekuti tizive kuti is there any investigations dziri kuitwa dzingazoti lead pakuziva kuti chii exactly chakaitika. Hatisatane any information. We are not saying kuti hapana zviri kuitwa or pane zviri kuitwa, but hatina any information yatatava nayo. Patambenge tichitaura nevatanga chitaura navo vemhuri vanga vativo muchibva kuchipatara vana vari kuuya poitwa service paNyaradzo kuno kuna Willowville, vanhu vongoenda kunotorwa kumba vobva vatoenda mumabhazi kuenda kumamisha. Iye zvino izvi zvamira sei? Ndo urongwa hwanga ungori pasi hwanga husiri final zvavo. Kwangu dziri pfungwa dzadzichingoshyanwa, asi pazoonesana kuti hazvigone kuti zvifambe that way nechikonzero chekuti community nevanhu vazhinji vakacontributa zvakanyanyisa. Hatigone kungotorera vana pano paNyaradzo tichienda kumusha. Saka now panapa pachaitwa a short service, then vana vobva pano voendodzokera community poitwa futi another service, community yoonekwa. Imimi muri baba mukuru wevana vaviri, saka muri kuenda kumasvingo? Yes. Umwe wacho mungaziva kuti ari kuenda kumusha kupi here? Tanzwa kuti ari kuenda kwaMurewa. Chii chamurida kutaura nesupport yamakapiwa necommunity? Kwete kukuwadzana chete, nekuti rufu rwevana ava rwabata vanhu vazhinji vari kunze kwenyika. Takaona kunyange nemacelebrities akauya kuzochema nemi.
Parubatsiro handidi kunyepa. Kutanga community tisati tatoziva kuti vana chii chakaitika varipi vari pai. Community yakasimuka yese ikamira nesu, tikatova nehope yekuti nemasimukiro aita community tinowana vana vedu nekukasika uye tinoziva kuti vari pai. Zvisinei hazvo takazowana nenzira yatakavawana nayo. Rubatsiro rwatakawana kubvira kucommunity, maorganizations, machurches, macelebrities, hurumende. Mashoko angu haagone kuburitsa kutenda kwandinako. Hurumende pachayo yakatibatsira ndima huru. Handikwanisika kare kutenda. Mwoyo wangu une mufaro wakatirerutsira zvimwe zvinhu zvizhinji. Vanhu veZimbabwe navamwe vose vakatipoteredza even out of the country. Support yavo, contribution yese kubva kumativi akasiyana siyana. Mwoyo wangu une kutenda kukuru, mhuri ine kutenda kukuru, kereke pachezvaro rine kutenda kukuru. Kwandinongoti zvirambe zvakadaro, zvipfuurire mberi kunyange kune vamwe vachawira mumatambudziko. Kuuya kwataita kuno kuseDestiny TV tiri kuda kutenda veDiaspora Insurance vatibatsira nepashoma ipapo pekuti tiuye tizochema pamwe chete nehama dzakashayikirwa. Izvo zvisina kungoitwa neDestiny TV chete asi nevakawanda wanda vakwanisa kuisa ruoko rwavo. Tataura nevakamirira mhuri mbiri idzi. Pana baba vatenda neruoko rwokupiwa nevanhu avo vati mutoro wacho unobva wareruka nekuti vanhu vabatirana navo. Tinotenda zvikuru. Shoko randingangoda kutaura nderekuti nhamo chinhu chakaoma zvikuru. Kana muchinge makatarisana nenhamo ine vanhu vakawanda kudai, zvinogona kurema kufidha vanhu, zvinogona kurema kuhosta vanhu vari kuuya vari kusvika panzvimbo. Chiitiko chakaitika panapa hachisi chiitiko chakajairika. Saka turnout yevanhu yacho yanga iri very high. Nekudaro tanga takanyanya kuomerwa nekuremerwa zvikuru pakupa vanhu chekudya nepakuchengeta vanhu vari kuuya paungano ino. Asi mwoyo yedu inotenda nekukudza Mwari kuti tawana shamwari dzerwendo dzinotibatsira, dzinosanganisira ana Destiny TV neDiaspora Insurance. Vanhu vamirawo nesu zvatafara chaizvo, zvokuti isu pano takutonzwa kurerukirwa. Takuona kuti dambudziko redu tabatsirwa, dambudziko redu ratakurika. Ndingati ndo mashoko andingade kukupai ekutenda neruoko rwenyu pabasa ratakatarisana naro. Nemawandiro atiri kuona, transport iri kukwana here kutakura vanhu vese vari kuda kuenda kunoradzika vana? Transport yedu yanga iri bit of a challenge, asi iko zvinezvi takompromise zvimwe zvinhu. Tine vamwe vanhu vekuti tichingoitawo tichitrima kuti vakadai havazoendi, vakadai vanozodai, asi tikuona zvinhu zvedu zvinenge zviri kufamba zvakanaka. Yavepo yacho zvatanazvo iko zvino vanhu vedu vanokwanisa kutakurika, vanokwanisa kuenda ivavo. Ndosaka taita urongwa hwekuti vakawanda ngavauye vaperekedze vana vauyiswe munzvimbo ino, vazhinji vavaperekedzere munzvimbo ino vasingakwanisi kuzonosvika kumisha kwatiri kuenda. Zvichireva kuti kune vamwe vanga vachida kutoenda asi nekuda kwekuti transport inenge yaita shoma vachangoonekana nevana kuno. Ichokwadi, kune vazhinji vanga vachida kuenda nekuda kwekuti transport dzedu hadzinaomira zvakanaka, vachangoperera pano vachionekana nevana. Tataura zvakare nababa vati mashoko ari kutaurwa nevanhu ari kuvadzimbira nekuda kwekuti chero pavakwira mumakombi zvava kutaurika zvacho zvinotorwadza ivo nekuti vanhu vava kutaura zvinhu zvisina umbowo. Ndoda kutenda zvikuru kuti vanhu vaikurwadziwa, vanhu vauya kuzotibatsira panapa. Vanhu ava vaikurwadziwa, munhu wese aikurwadziwa, especially vanhu vese vari panapa vaikurwadziwa even kumanharaunda, but chiri kunyanya kutirwadza titokumbirisawo even vaikutaura pamasocial media kuti ngavasataure kwavasina kuswera, because tine vanhu isusu tisi tikurwadziwa, tisi takafirwa nevana. Saka tiri kuti even ukakwira makombi mutauni vanhu vari kutaura zvavanoda, vanhu munhu ngaataure chinhu chaane information nacho, kwete kuita nyaya dzokudyisa sadza kungoti paada ongotaura zvaada. Ikona zvite vanhu vanenge vachingotaura, even ukakwira mota unonzwa munhu ataura kuti vana vakabviswa mapatsi, vana vakaitwa zvakati. Sirai police wakupei full information. Isusu wehukama isusu tinenge chitorwadziwa, tikutoda information yakakwana kuti vana vedu chii chakaitika kuti vana vedu vasvike pakuparira
fanike like zvakaitika izvozvo zvinhu zvekutibata zvokuti handisi kuziva even panogona kwavo pane dzimwe hama dziri pano dziri kurwadziwa futi zvakare kwozoitawo vamwe vari kungososa information but vachifambisa information isiriyo ivavo ngavauye kaa panapa paplatform handiti vataure information yavo ene maybe vangatibatsire because tiri kutotsvaga kuti vanhu vakatiurayira vana vedu isusu vari kupi vakaenda kupi kana ivo vane information ngavauye vakupe information imimi wemedia because isusu tiri kungochema kana vagona kusosa information tingatovaomberera maoko tingafare zvisingaite ndochinhu chatiri kukumbirisa because gumamhese ezimbabwe ikuda kuziva kuti vanhu vakaita zvinhu izvi vari kupi varomboita nezvei right now tiri kusumuka tiri kuenda kumusha but still polisi ikiita basa rayo wadii kusiyira polisi yaita basa rayo yapedza basa rayo yozotipa information because tabva kunowiga polisi ichadzoka ichaita feedback yotipa information isusu kana tapiwa information ndiye tichazogara tiinayo because ndiye tapiwa isusu information but tikada kuteerera vanhu vese vomunharaunda mumwe nemumwe ane mafungiro yake but kumafungiro yake yayayo kayo ngaasangotaure kwasina kutswera ndo chinhu chinenge chichitirwadza hatisi kutamba panapa tiri kurwadziwa nevana vedu vashaya because ifuture yedu yamangwana imagine kuti mwana enda ndiri kumusumudza ndiri kumuguruma kuti mangwana ndaachazova mutungamiriri wamangwana ndorasikirwa nemwana on a situation like this zvinorwadza saka ndachikumbirisa imimi wesocial media mukaona vanhu vakaita sevava zamaiwo kana kuvatora movainterviewa kuti shamari tanzwa uchitaura nhau iyi tipe information yacho because imimi ndimi kubatsira nyika kuti nyika iwane information zvatiri kutaura panapa tiri panapa hasi kubata zimbabwe chete zvikubata nyika yese africa yese world yese varuda kuona kuti zimbabwe muchaitei saka makuita sezvinonzi polisi haisi kuziva zvairi kuita but polisi ine basa rairi kuita and wasiri vaite basa ravo vakapedza basa ravo its okay vachadzoka kumhuri yedu isusu handiti votitaurira kuti takafamba so postmortem ichaita ine basa rairi kuita vachatipawo zvavawana kupostmortem handiti but kana iyozvizvi mumwe munhu akamirira postmortem iyoyo otanga kufambisa futi information isiriyo saka tikuti vanhu ivavo mukavabataoka chimbogaraiwo navo pasi wombonyatsokutaurire kuti zvikuwafadza here zvikiitika panapa because kana uchitaura manyepo uchiminzi ukufara nezvikiitika panapa isu tiri kuchema please vanhu vari kutaura zvisirizvo vari kutirwadzisa ngavatisiyewo timbochema vana vedu kana mai ako tibatsira kochema aiwa ngatichemei pamwe chete tiri mhuri tinobatsirana handiti because isusu tiri kuremerwa hama dzese dziri panapa dziri kutibatsira but kune avo vari kusosa information vachida kutsvaga kana kuti vari kuda kuvhura mapeji here yokuti vafambisi vaite mari nenhamo inei panapa hapasi kuda kuitwa zvemari panapa vanhu vari kuya kuzochema vachitinyaradza isusu ende nekutomira panapa apa ndasisapozve kumira panapa ndinofanira kuva ndakatogara uko handiti muchingobvunza hama idzodzidzi dzine shamwari mukuonawo semamiriro akaita zvinhu hatifarire kuya tichimira panapa platform panapa ivava hama dzimwe dzikatikomberedza ndo dzinofanira kuya panapa dzichimira panapa ndinokumbirisa hama dzangu kuti please vanhu ngavasataure kwasina kuswera ngavataure chokwadi chavanenge wabata kana ivo vari kutaura masocial media vari kuforwarda information kana zvichigona kutreswa ngazvitreswe kune vanhu vari kutaura zvinhu zvakadaro ngavatrese wepolisi ngavatrese kuti munhu akaforwarda meseji akanga awana kupi information because taakuda kuziva kuti akaiwana kupi wotipawo vana vedu isusu weDStv yavo imimi handitika ndinoda kukutendai hamusi kuya kuzotamba panapa mune basa ramukuita because chiinterviewa mwana wakufungudza kuti mukutamba muri kuda information kuti mugone kuwana chinhu chinobatika chinosimudzira isusu vanhu vese tiri panapa chinobata mumwe nomumwe handitika toda kutenda kuti basa ramukuita covering rese muchibata tinokutendai zvikuru vanhu vaisa ruoko rwavo vese ndinovatenda zvikuru mwari ngavaitire zvakanaka dai varamba vachingoitira kwete kuitira isusu chete ngavaitire ruzhinji rwese rwasangana nematambudziko kune vamwe vanhu vari kutochema izveso vane masituations akafanana neatiri kusangana nawo mamwe acho haasi kubuda pamaplatform izvi kungoti zvinhu zvaitikawo mumatowns zvikaitikawo kumaremote areas sometimes zvinongorova zvikadaro but ndiri kukumbirisa kuti thank you so much hama dzese dzaisa ruoko aiwa ipapo watibatsira hongu tarasikirwa but vanhu vese vaisa ruoko rwavo aiwa watibatsira kunyanya imimi wekusocial media imimi matibatsira weDestiny TV thank you so much nehama dzese wediaspora handokutendai pana baba vatenda neruoko rwokupiwa nevanhu avo vati mutoro wacho unobva wareruka nekuti vanhu vabatirana navo ndinorwadzwa nekushaya kwevana vashayikwa vana vehanzvadzi yangu ndivine vana 2 vashaya vana vehanzvadzi yangu vashaya zvokuti of course vanhu vanga vachiburisana zvoona pasocial media zvibuda achinzi
mukadzi akadai so ndeyakauraya vanhu vaya haatombosiya nezvazvo unongoruvengo ruripo sofa asataziya kuti akauraya mwana wanzvadzi yangu ndiani, akauraya vane vese handataziva. Saka tikukumbidza kuti vanhu ngavarege kuda kutaurisa pasocial media ndiki ndakauraya zvokuti ndakuvengai ndovana kutora picture ndovana kuatasha netovana tovati ndimauraya azviko munhu dai achibvira achimva abatwa dai kuchine dzetsenetseka ndimava kutanga ahemwa kozohemwa munhu akauraya. Saka sofa asataziya kuti akauraya vana ndiani. Vana vanzorwadziwa chanzi vana vanzvadzi yangu vashaya. Yekutanga ndoda kukutendai nekutukuta kwamaita kubatsirana nesu kuchema vana vedu vose vari vatatu. Ndofunga chiitiko chinorwadza chaitika, but ndisati ndataura mashoko akadaro ndoda kutanga takuzivisai mafambiro atichaita. Isisu vekwamatsiwe tichabva pano nhasi kana chinge tapedza gadziriro dzedu takananga kwaMurehwa kuUMP kunonzi kuPfungwe kwaMutata, ndo kwandiri kunochengetedzera mwana wangu. Ini ndiri kutaura pano ndeitwa Alec Matsiwe. Saka ndadzoka panyaya yekutenda zvekare. Toda kutenda ive nharaunda nebasa rose ramakaita kuti kuta kuchema mwana wedu pamwe chete nevana vepaNext Peda. Chiitiko chakatirwadza zvikuru, asi ndine mashoko andoda kungotaurawo pachiitiko chakadai kuti dai Mwari vagona kutibatsira tose, kuti kana Mwari vachitinzwa kudenga, ndoda kuti mashoko angu andiri kutaura pano asvike kunorova pahana pavo, kuti kune vanhu vakaita chiitiko chakatirwadzisa zvakadai vabatwe tivaonewo, nekuti ivo ndo vari kuziva, nekuti ivo ndo vakakwanisa kutora vana vedu. Zvavakaita navo ndo vari kuzviziva. Isi tinoda kuzozvizivawo kana tichinge tavaona kuti vakambovaita sei. Saka chiitiko chakatirwadza vabereki zvekuti nanhasi tiri kuchema. Iyi nguva yatiri haisi nguva inonakidza, nekuti izvezvi ronda ratasirwa nderekuti mangwana paunofamba pese ukangonzi ndiwani ukangotara senemu yekuti Matsiwe wakutonzi saka mune ukama here newekuurayiwa uya. Zvinhu izvo zvichatora makore akawandisa zvichitirwadza pamwoyo nekuti hazvikanganwiki. Saka ndinoti dai Mwari vekudenga vatibatsira semhuri pamwe chete nevamwe vedu vatakasangana navo nechiitiko ichi. Asi ndinoti Mwari vekudenga ngavatibatsire kuwana munhu iyeyu. Ndinokutendai vanhu vese vari panapa, mazvita henyu. Pamusoro yevavakidzani, masadunhu enzvimbo ino, makansela nevamiriri vemutunhu uno wese, ndinoda kupa nguva inokutenda mese matikuta mukati menzvimbo ino nechiitiko chakaitika pakati pemhuri yedu dzazvakaitika. Tanga tisipo kubvira zuva rekutanga, asi taizviona mumafoni kuti maimira nemhuri dzedu nematambudzo avakasangana nawo. Tinokumbira kuna Mwari Baba, isa hatine simba, hatigoni kutonga, hatina mutongero watinogona kuita, asi tinokumbira dai Mwari vagona kuzviratidza kune akabata basa rakaipa pakati pemhuri dzedu, naye Mwari agone kutonga sekuda kwake. Ndoda kutenda zvekare mese makaungana mukati medunhu rino iri, handina kana simba, handina kana mazwi kana mateku kana kukwanisa kumedza mate pamwaka uno. Nekutenda chido chamaratidza mukati medunhu rino, maratidza kuti mukati medunhu rino makabatana, mune chimire chimwe chete, munorwirana pakati pematambudziko. Ndoda kutenda zvekare
vemasangano, vemachechi, vese vakuta mukati medunhu rino nevauya kuzotimiririra nevamwe vedu vakasangana nedambudziko irori, kuti ngatizivisei kuna Mwari. Tinoziva kuti nguva yatiri nguva inorwadza, inguva inosiririsa, asi pakati pazvo, pamusoro pazvose pana ivo Baba. Asi tiri kunamata munamato kunyama dzedu isu kuti ivo Mwari, sekuitwa kwazvakaitwa izvi, tioneiye munhu semutaura ataura pakutanga, kuti tigone kuziva kuti chinangwa chaanga inacho pakati pemhuri dzedu chii. Tasiyirwa ronda guru. Ini ndakandiri mukati medunhu reBulawayo, ndaingodzi iwo ndiwo kwamuzana kuona ukama here nevana vari kunzi vana vakashayika kuwadza neextension. Ndaitodaira nekuti vana havazukuru vangu, vana vemwana wangu. Saka zvakandirwadza, ndakafamba mutunhu kubva kuBulawayo kusvika mukati memutunhu unoyu. Ndakachengetwa naMwari, ndanga singagoni kana kuona kuziva kuti ndiri kuita sei. Asi ndinotenda chido chamaratidza ukuru hwaMwari hwashonga mukati mamuri kuti muye muzoungana mukati memudunhu. Ndatenda kutora mukana uno kuti matiremekedza zvikurusa vana vedu. Ndiri kufunga kuti moment yatasvika ndoyekupedzesera yekuonekana nevana vedu vachienda kunzvimbo dzavachanochengeterwa. Regai titore mukana uno wekukutendai mose nerudo rwenyu.